Hakuna chine chimeitika mukati muupenyu hwangu Jehovha, Mwari wamasimba ivaimeni nguva nenguva. Nairo sangano rangu Jehovha randakavhura mukati meino nguva Jehovha. Vana vamakandipa vashoma shoma Jehovha, vana kutendera mukati menyika Jehovha. Itai kuti Mwari munhu anokwanisa kutsaona wakawandisa Jehovha. Zvishimo zvemwoyo muzvigobudiriri Jehovha. Mucheche vamakatipa Jehovha muna varongo Jehovha. Asi Jehovha ndinoona kuti vana vedu Jehovha vavachimuvhoma vamasiva Jehovha nekusimudzeri Jehovha musango vakandiira Jehovha ndinoona kuti muzadzisa zvitino zvavanhu vandinonamata navo Jehovha. Real Deal Records Production. Mana unokuita noise kuno. Anaenda nakusumboimba. Unoda westa nguwa kwa. Idi mukuda nzibeka nyarara. Zvinoita sei? Enda kugoma kusango yana kuti kuzibata nzibeka nyarara kuziti ndiyari. Amukaka. Anaenda kuti sango chongo. Aido wadzidamu. Simba rangu vandimi makandipa Jehovha wanaivawo Jehovha. Ndipombi mwoyo wangu ngozvadzikisiwe mukati meino nguva Jehovha. Ndinotsvaka gara muno musango vakati kutsvaka simba renyu Jehovha. Ndinoziva kuti muno munhu mariri simba renyu Jehovha. Ivai nesu Baba nekusingaperi, Mwari wemasimba, Mwari wenyasha, Mwari wemasimba. Chipindai mukati menyama dzangu Ishe wangu Jehovha. Masimba ivai neni nekusingaperi, Mwari wemasimba. Ndauya mukati mesango rino Jehovha ndichitsvaka simba renyu. Real Deal Records Production. Mr. Perez. Such a beautiful video imba. Sasa ndiimba ndio ile chipo. Unaona mpigiza bwana. Cheers. Baganga wachimba. Real Deal Records Production. Baganga uimba. Ayo. Mr. Perez. Ini nema tanga kuyanjana. Ndinda ndiripo chitoimba ndikunamata. Amsi kutosvika izvi. Aiwa kashamwanda. Ayo muno muna 6 exekiri. Iwo ya muno mungu. Aiwa. Imi ndima tonga ndiri muno. Ndima tosvika ndiri muno. Ndima ndikodzerese. Muri mwedzi. Aiwa kwanza urase kumira ndiyatokisana. Mungandipikise mimi muranzi mimi. Ndikano. Aiwa. Ndandoshatirwe. Nyinyi baba. Muri mwedzi
ndinozimbisanya muno. Ndandizondezi ndiri muno. Mauto kumatukangana ni rhythm rangu zindozvimbiro rhythm rangu muno. Matosvikawo ndiri muno mimi. Chii kufamba sei? Ukonzwachi? Kunzwa rhythm rangu randikunzwa manyama kana. Hakuna yongo mbori kunzwa rhythm yo ndichinamata Mwari yo. Rhythm na Mwari ndechikwa. Mwari rozowatsvaga heba tambofila masini mukanzwa rhythm roro broga. Pastor, oh sorry pastor. Mukanzwa rhythm roro pastor ka. Munogona koka village rese ruye. Kuzi rhythm roro mukaka. Sure. Sure rhythm iri mukaka. Rhythm roro mukaka zvokuziva ndati. Sure. Timborinzwa. Uda kurinzwa rhythm. Timborinzwa. Aiwa rega tikufirise rhythm. Ndingatomboisa bhuku rangu pasi. Sei bhuku pasi. Zvekunamata tomborasa ito kanda yoko bhuku. Zvekunamata timborasa tomboisa pasi. Timborinzwa. Basi ndakunzwa ngoma. Ndakumbonzwa. Aiwa, zvandakunda kunzwisai imi. Sei maitwa. Munyazo kunzwa sini. Wobvo. Ndipupuriro taiwa mukoma. Mayane sini. Right. Real Deal Records Production. Mr. Perez. Aiwa sapasa imboiseke kebhostia ikadikidiki. Ayo ridimo wani. Saka cho zvinzvako. Zvinzatakita panapa. Ridhimu nderani. Ridhimu iri. Nderani. Mukona chizva zvanakira. Munhu uyu ari kubvawa yo. Akandisendera zvinhu zvake. Ndiye munhu wacho. Anonzi Mr. Junior Ja Producer. Mr. Junior Ja Producer. Maona nawe yacho yaiona. Ridhimu ino studio yake inonzi Real Deal Records. Anomaona studio yake. Inooneka mubulawayo. Saka inoda mari. Ndinokwanisa kurekoda music yako baba. Mari? Mahara kurekoda. Hapana mari kumbodiwa ukoene kouya zvako free promotion mahara kuti auyimba ngoma rako pepe ndakaenda kuchikoro chichi waurira ngoma rako wakutotrenda ngoma rako. Saka utari muenda mahara ndakutokuwa wakutodiwa ridhimu. Saka stare ridhimu iri ronzi Crazy Vibes Rhythm rikupindwa chii? Mahara. Hapana saka wati ridhimu unowanika papi? Ridhimu iri? Ridhimu iri rowanika panonzi paPalace Garden. Ndopanonoka chii panooneka ridhimu iri kubikwa rakanaka muchakunanzwa. Ya. Ridhimu yakunanzwa muchakunanzwa. Ayo but ridhimu mawaniri ndokwaari. Located uyu pane studio location panonzi paPalace Garden basi. I think manizwisisa. Mahara chichi. Saka imari ridhimu. Ridhimu rikupinda mahara pasi. Mahara banana center kura kutongopinda neutanga utoimba zvinhu zvangu kutopinda kutotrenda kuti nyika yese yakuziva mahara. Musandidaro ndine mufanhu wangu kumboko anogara chiisa zvigubhu nemakapu achiimba zvisingadoita zvinoenda naye ku haisi problem. Saka tindipiwo nhamba dzako mangwana tinosangana kupi? Ikoko nhamba dzake +263 77 642 4391. Manzvisiza? Togona kudzokorora futi mira +263 77 642 4391. Motobata Mr. Ja Producer. Motoitirwa zvinhu zvenyu. Mahara free. Hapana mari yemukubvisa pasi. Mari iyoyo unopadzi mai kutenga muriwo. Chete. Vanopedza. Ayo izvi zvakanaka. Reke ndimboite nyaya dzacho. Zvakanaka. Ndokuponera iyoyo. Chibhuku icho. Aiwa bhuku asina ndinokuponera. Aiwa botobatana. Studio vari paPalace Garden. Mahara. Aisi kudiwa. Hoi pastor. Real Deal Records Production. Mr. Perez.